Tinokudokesai wana mandiweta abenduka nenhau dzomanhoko dzozuwa makumi mairi mumwedzi uno waMbudzi. Makoziziva chere kuti munyika medu muno wanhu wanosvika 62 kubva muzana wari pasi pemakore 25. Idi tiri wapwere munhau dzanyasi. Hurumende yagopa iyo makambani 6 marezinesi okutsikisa zvonhepfenyuro yochivhitivhiti. Aya makambani apuwa ndeanoti Jester iri pabodzi pono, Daily News, poita yo Zim Papers, poita yo Masoja, yo Rusununguko, poita yo Channel Zimbabwe neFetok neinonzi Acacia. Idi zvakaoma nokuti waTrevor Ncube nokambani yawo waribewo kupuwa. Hopwero Chimwono kwaya agoburitsiwa mujere nyasi. Aburitsiwa namutongi Chitapi awo wati mutongi wepadare duku wakaita zvisirizvo kumugarisa mujere. Tinoramba tichindotenda kutenderera kumavhiri orusununguko. Tinogaroreketa nezvokuti watongi wanotonga zvakaenzerana nyasi paburitsiwa kuti mutongi Hlatwayo wakakanzura gwaro rawanga wanyora wari pabodzi pone wamwe watongi wairi iwo wari wega. Wakatonga wachitiwo wachombo wanokwanisa kusungisa hurumende kuti iwabhadhare mari pamusana pokukubiwa wakaita nemasoja pakaitiwa zvokubisa waMugabe pachigaro. Gwaro rokuisa izvi rakanga raburitsiwa musi wa12 mwedzi uno waMbudzi, asi rikazokanzuriwa mangwani acho. Idi zvakatooma zviri kuitika zvii. Zvikoro zvomunyika zvingagone kuita ndizvo zviri kuteera panyaya yokuita bhamburo dzowamupengo munyika. Kwai kureketa kwanyasi, chikoro choPrince Edward chino wanhu wakati wande wakabatiwa nodzihwa mupengo wari wapwerewo zvikoro. Izvi zvarambiwa nomukuru wechikorochi akati manyepo ari kuda kuvhundutsira wanhu. Idi tinondoziva hedu kuti wakuru wenyika pawanondoreketa kuti manyepo chinenge chiri chokwadi, zvizhinji zvichabuda pamberipo. Mapurisa abudisa masoko okuti wari kufunga nokuda kuzama kuringa kuti wangaite sei kuti wabenhudze kusunga mabhaudhi panyaya yodzihwa mupengo. Wari kuti wanhu wanyanya kuzviregerera zvokuti dzihwa mupengo rinogona kundotekeshera zvinokwadza wanhu wazhinji. Jere guru munyika rochikurubhi kwai ragorohwa nonhamo yokusayakwa kwemvura. Mvura yekwai iri kunetsa nokuti zvibhorani zvavo zvakapfa, uko mvura yokanzuro yoHarare paribe iri kuuya, zvokutoti wanhu vari kushira kuti kunogona kundoita zvirwere zvakawanda kunyanya chomanyoka. Kuno kakambani katanga kuita kuti wanhu wakwanise kukwereta mabhasikoro omagetsi muguta roHarare. Kakambani kaya kanonzi Asambe kari kuita basa iri. Tinoramba tichindoshuvira tusvinu tinoimba kuti zvichabudirira zvigorerutsawo dambudziko rokuwanditsako dzimotika mumugwagwamu. Munyaya inonyadzisa, chikwata chonhabvu choZimbabwe chowakomana wari pasi pemakore 18 pai chaburitsiwa pamutambo wongo uri kutambiwa noKosafa. Mutambo uyu wongo uri kutambiwa apo wabva wadzi waongorohwe wakomana wese kuti wana makore ari pasi pe18 chere wese. Kwai Zimbabwe yabatiwa kuti yenge iri kuseenzesa wakomana wana makore akakurisa. Tinondoyaziva kuti anonzi makore obhora. Tiringe hedu dzopasi rese. KuUganda kune mumwe mukuru wanopikisa anonzi Warren Kizo aisa kuchema kwake kudare guru ropasi ponyika rese roICC. Paribe zvizhinji zvasikana kuti aisa chichemo chake achiti kudini, asi ticharamba tichindokunyepai kana zvazoburika. Kumabuda zuva konyika kuMozambique kwai wagopopomedza mari yokuAmerica inoita madhora mamiliyoni 30 kuti wagadzirise nokunadzirisa njanji dzawo nozvitima zvawo zvinobatanidza iwo noMalawi. Kwai basa rinogona kutosimukira zvokuti rinenge rakuita kuti zviite nyore kuti Malawi ikwanise kuisawo zvinhu zvayo nokuMozambique ko. Kukinya kwabatiwa wamwe wanamukoti washanu wari kunzi wari
pakusenza noana kororo wanoba wana kwai wapwere wazhinji wangu wari kundobiwa muzvipatara wachandobva kuzvahwa zvokuti zvazviri kutorwadza kana kushisa kuti aizobuda newana wachechere mukadzi anenge aenda kuchipatara kunyanya zvehurumende. Idi tinoimba kuti wachagona kubata wese wari kuita basa rekusikinya tokonori. Munyaya inofadza kuSouth Africa kwai wasenzi wajombo nowabasa womudzimba wese wakukwanisa kuti wakakuwara pauri pabasa wagobhadharwawo. Kwai dariro bumbiro romutemo munyikamo ragoti zvanga zvisiri pamutemo zvanga zviri kuitiwazvo kuti waisabvumiwa kubhadharwa. Idi tinoti pamberi nazvo dai zvaitawo wekwedu wajombo waitawo basa rakadari rokubhadharwawo kana wakakuwara. Takadaro mabi yangu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.